comrade. Vari kutaura izvo kuti tivana izvo. Saka iwoda kutonga kusvika wachiembera kusvika makore mangani. Tomboti wane 8 years uri kuita president. Tomboti iwewe uri president wa 8 years. Wakusvika ku 90. Uneshuwa kuti uchatonga kusvika 100 years. Saka inopera sei nyaya yacho. Iwe inini ndaizviti ndakakura ndisina baba ini. Ndaiti baba wangu izanu pefu ndo zvandanga ndichiita ini. Ndichibva kuhondo ndiri kuhondo kwacho ikoko ndichibva kuhondo. Munhu anenge achindidena ndaiti wadena ZANU PF. But zvakona yaramba. Nyaya yacho haichaita haisiyo ZANU PF yandaitaura iyai. Kona ndakuramba baba vangu wotoziva kuti zvashata. Kana uchiona ndakuramba baba vangu inini ndakuti baba hamusiri baba vangu zvaipa. Inini ndaiti ndiri kwese ndakasenzera ku 19 Infantry Battalion ndazinduna. Ndikaenda ndaiti ndikapinda mumana magwegwe mumabhawa muya ukangondidena chete ndotaura kuti wadena ZANU PF. Uchandiona ndonzi ZANU PF uchatiza chete. Zvakapera. Time yacho inopera. Baba vangu havachandida. Saka udondide sei? ZANU PF haichandida. Dai ndida yandigadzirisa zvandinofanira kunge ndichiita. Dai ndida yandipa zvandinofanira kunge ndichida. Inondida sei kana ndichiti kana ndaita zvandaita indisunga. Iwoti kwa inondida. Haindidi. Haichandidi. Baba havachandida. Saka usati kwa ngatigare tigadzirisane chi togadzirisana sei. Saka iwo unoda kutonga kusvika gore ripi. Paunoda kuti yaenda kupi nyika yacho. Titaridzewo nzira yainoenda nyika yacho. Comrade, isusu hatisi makomrade ekugadzira isusu tiri chaiwo but ukanoti taura kudai tarwadziwa. Comrade, unoti iwe nyika inoendepi? Zimbabwe inogara iri Zimbabwe, haifi yakachinja. Zvatakauya nayo ndizvo zvairi. Zvekutungamirira izvizvo zvaunorwadziwa kuti nyika inoenda newafanawa, wanoenda nayo kupi? Hapana kwawanoenda nayo. Iye munorambidza kuti watonge akaunza multi-party democracy muno ndiana. Hati ZANU PF takabva musango tichitaura zvesocialism yedu. Guta zhinji yataitaura ndeyesocialism yekuti means of production inoitwa collectively owned, kwete kuitwa owned nevanhu vashoma. Saka ndiwo akakonzeresa izvozvo. Saka vanozorambidzirei kuti vamwe vatonge. Kana deo vaida kuti varambidzwa yakaita one party state takaramba tiri musocialism yedu yatakabva nayo musango tichida kuita zvecollectivization. Saka izvo zvekuswera kupuwa politics yekuti nyika inoenda hakuna kwainoenda. Unongoti fawawa uchifa wakadaro usina chaunacho nekuda kutedzera zvematongerwo enyika. Haisisiri ZANU yedu yatakarwa hondo tinaizvo. Takatiri ZANU chaiyo kwete ZANU Madzakutsaku. Ende hurumende yacho yeregion ka zviri kuitwa zveregionalism mukutonga, yekuti unoona macabinet ministers ari enzvimbo imwe chete, kumwe kusina. Angoti adaunza atonge anongonzi ndewe kwakati, atonga ndewe kwakati. Une cabinet ipi yakayeka? Manicaland ina cabinet minister here. Just example, opa hasi yokumanicaland wakatamira baba wakanga vari headmaster kumanyika, achibva waita nzvimbo ikokoko ndo anoita fanga anobva manicaland. Hasi yomanicaland mukaranga opa. Ngatisangotaure zvisina nebasa zvisingatipiyeyo. Ngatitaure zvemari yedu. Isoda kuguta kwete kuswera uchirwira musangano usina nebasa rese. Anenge achida zvemusangano wake ndiye anokampenia ega. Umbotoona tichienda ikoko. Iye zvinezvi hatida kumbopinda kana makampeni acho takagara kudzimba dzedu. Toita kana titengesa madomasi totengesa madomasi towana kamari kekusaplimenta katumara tijezi twatinopuwa ito. Ngatisiyanei nazvo izvo zvekubatirira paZANU PF. Yanga ZANU PF yedu yakare ndizvozvo. Izvozvo masarani. Hamuna kana vanhu vatakatinao kuchimurenga wakawanda varimo. Vasara vashoma. Vazhinji vacho ndi Madzakutsaku akangouya kutora zvigaro akabva angopinda izvozvo yakaitwa captured ZANU PF yacheyo. Ura zvako hanzvadzi, wakangopfeka bhachi chete asi hausiwo. Wakamboona ZANU PF yekupi inoti new dispensation.
uri kupfe makaiwanepi? Isirogani yekumba kwamai aniyo yekuti pfe. Iwe sara wega nayo zanu yako iyoyo. Taurai zvenyu makomo imi. Chetichaswera tichatonyengerera. Tinei sinzi tuye nenyika 1980 Comrade achiri kungofamba neshoka. Vari kufara. Vana vakazozvarwa 80 vavo ndo vatova nemazimota, ndo vatova nemamanjoni, ndo vatova nei. Iwe Comrade wakauya nenyika yacho une uchingonzi nyika inoenda kuenda kupi nani? Inoenda naniko nyika iyi? Haina kwainoenda nyika iri muno. Vari kuita zvemavhoti nekukambena nemaZimbabweans vese. Zvine basa rei? Naimi makombedzi munoramba muchingoshandiswa. Haungarumi ruoko runokupa sadza. Ndopuwa sadza ripi? Zvandakashandira ndonzi ndiri kupiwa nepati chii chandokupiwa ipapo? Chandapiwa chiinini? Zvandakashanda ndonzanzi usaruma ruoko rwuri kukupa sadza. Imi tichitambura kudai takazvishandira zvinhu izvi. Nhasi tisu varombo wokupedzisira. Hama dzavo vana vakazozvarwa 80 ndo vatova mberi. Isusu tichingoramba makombedzi nyika inoenda. Wabva undokambena wopuwa kachisupu wogara pasi pomuti. Makombedzi ngatisiyanei nazvo izvi. Kusiyana nazvo. Isusu tiri state property. Isusu tiri vanhu vehurumende, vegovernment. Whichever government comes is responsible for us. Ngatisazvinetsa izvo. Vanhu munoziva here kuti kwakazouya vamwe munozouraiwa? Uraiwa nani? Kuuraiwa kushoma kwokuti 41 years ndisina chinhu. Kuuraiwa kushoma kwokuti ndinoenda ndachembera kudai kundoiswa kujeri. Makomrade mani tinozobatikana zvokuti kana ndichiona comrade anu chiri kufamba musero by sero, branch by branch, nyika inoenda kupi? Kupi kunoenda nyika iyi? Hakuna kuri kuenda nyika iripo wanapa. Inoendwa naye kupi? Asi tichazopepuka here tese kupepukirana kuona kuti tasafiswa for a long time. Ngatichibatanai tipuwe mari yedu. Unongoramba uchisapota vanhu vari kukusafisa vachitora vana vavo vachiuya iwe uchitwa ladha vachienda. Wouya nezimota iwe uri pasi pomuti iwe pamusangano. Makomrade nyika inoendai? Kuinda nani? Yaindepi nyika? Nyika iripo iyi Zimbabwe yatakatsika iyi.